vamugabe vakangotisiya isi takavaona vamugabe vachiri mudiki. Ini I remember Comrade RG vachiri in his young age, you know, prime, in his prime. 1980 Mugabe achitaura chirungu chaityisa so. Mugabe achitaura chirungu 1981, 80 something, 85, 86, 87, 1990. And then we started calling Comrade Robert Mugabe the globe trotter because Mugabe aigara ari mundege. Manzo. Mugabe akaita time yaigara achingokwira ndege achinoenda outside the country, achienda kuEurope, achienda kuBritain, achienda kupi, achinoita madhira asina kana nebasa rese. Man Jeds the Anunnaki, well known as Drone Commander, once said, "Nothing lasts forever." Even Robert Mugabe did exactly what Mnangagwa is doing now. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZvichapera TV, yandinodzoka nama-updates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe ne-every update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, I'm back again in a video ra Drone Commander uyo ari kuchema about the current government in ZANU-PF achiti iye zvichapera izvi. Even the late President Mugabe vaitombozvita, but now zviripi zvakapera. Ndoda kuti muone video ra Drone Commander vachitaura pamusoro penyaya iyi. Muchipedza kuona video iri ndinokumbira kuti muuye mu comment section muchitiudza zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Ladies and gentlemen, panyaya dzakadai handidi kuita sendinowedzeredza. Chandinoda ndechekuti mungozvinzwira mega, then motaura zvamunofunga pamatopic akadai mu comment section. It is better that we prepare our minds for what's coming. It is better that we prepare our minds for what's coming. It's better that we prepare ourselves for what is coming. Muzimbabwe, meme. We are heading towards hakuna chisingaperi. Ndoda kukutaura one thing chamunofana kungoziva so. Kana mukangoziva zvandataura izvi kuti chokwadi. Munhu anozvarwa ari mwana mudiki agofa achembera agofa. Hakuna chisingaperi. A typical good example. Vamugabe vakangotisiya isi takavaona vamugabe vachiri mudiki. Ini I remember Comrade RG vachiri in his young age, you know, prime, in his prime. 1980 Mugabe achitaura chirungu chaityisa so. Mugabe achitaura chirungu 1981, 80 something, 85, 86, 87, 1990. And then we started calling Comrade Robert Mugabe the globe trotter because Mugabe aigara ari mundege. Manzo. Mugabe akaita time yaigara achingokwira ndege achinoenda outside the country, achienda kuEurope, achienda kuBritain, achienda kupi, achinoita madhira asina kana nebasa rese. Murunzwa zvandotaura. Vamugabe vaya, President Mugabe vaya, former president wedu, vakaita nguva yakareba stereki vachifamba vachibva from one country to the next. Tikati vati globe trotter, angasagari pasi. Vamugabe vanga vasagari pasi kana vanhu vachizviziva kuma 1980s. In 1980s Vamugabe vanga vasingagari pasi, vanhu vese vaiona news. You remember exactly what I'm saying. Vamugabe nana Inos Chikore nana Web Shamuyarira vanga vasisagari pasi, vaigara vari muroad mundege. Vakabuda vakaenda kuEurope, vakabuda vakaenda kupi, vakabuda vakaenda kupi, vakabuda vakaenda kupi, every time. That's why ndiri kuti gentlemen, hakuna chisingaperi. As much as those people were on the road continuously like that, right now if you go back, havasipo. Chero Mnangagwa watiri kutaura uyo ari kunetsa. I can tell you 10 years chaidzo. I don't think kuti tenenge tiri tese. Looking at his age,
looking at his health and everything else. I don't think kuti vana mutsvango ava vanenge varipo vari kunetsa zvavo because that's what they want. That's why a wise man called Geza, you know, Bombshell, Comrade Bombshell, he is a wise man. He said it because he realizes his clock is ticking. He's right at the end. And he just wants to make sure everyone knows the truth. Don't you know there are people that confess whilst they are on their deathbeds, they go in peace. There are people like that. Now, Mimi, you don't want to be told the truth. Unowana munhu achifunga kuti kuita money changer, kufamba uchichinja mari ndo basa rawakapuwa neZanu PF. Hanzi tine mabasa tiri kutoshanda because uri kufamba uchichinja mari muroad. Hanzi tiri kutoita mari, isusu tiri kutoita mari, tiri kutodhila, munhu anotozviita mudhila kuti uri kuchinja mari pakona muroad. Se week no venyu amuri kuda kupambira baba. Se week no venyu. Vaimbochinja mari kavaya. Vaimbofamba vachichinja mari. Mapostora achitozikana kuti ndianouya nemari ndiacheta so ndiachadai. You see. So those kind of things they don't make a nation better. Instead of using the banking system and making sure that everyone has got access to cash so that everything is run properly in a nation, you give access to the very few people and everybody else is suffering. Marinongwani kwa road chet. That's where the problem is. When you tell people the truth, people don't want to be told the truth. Is it? That's why I say to you guys, where we are going now, where we are going, I don't like saying too many things too much because a lot of these things will be taken in the wrong way and they don't serve any purpose afterwards, because the intention here is that we want to change our country for the better. We want to change the way things are, but we can never change the way things are, especially when we have vanhu vanotiwo vakaziva zvinoda kuitika vanoenda osvikoti kune vamwe vanhu ndaona information yakatopuwa $100